Greetings, my brother. Greetings, my sister. My name is Jabalwag, your musical analyst. Here on our platform, we give you trending stories, celebrity news. Make sure you subscribe so that you won't miss out. Nasi dunia ya dinayenda nayo guys. The Zimbabwean Comedian another year adopted son avhura company ikukurudzira hutsanana guys. Mungawa mu office menyu, mungawa mu dzimba dzenyu dzamunogara. Vari kuti dzimba ngadzigare dzakachena, ma office yenyu ngagare akachena. Vavhura company yawo iyo inonzi Clean Zim. Guys, as you can see on the screen, those are the services they offer as their company. As ini munongoziva kuti handiuye panapa ndichikotaura chete nyaya ndisina evidence, ndisina proof yandinokuratidza ine kuti ndinoziva kuti vamwe venyu guys dana Thomas vanodhauta. So zvakawanda muchanzwa kubva kwavari vachitsanangura ivo zvavanoita as their company. Watch this video. Hello good people, how are you doing? Sita rangu ndinoitwa adopted son. Ndoitwa Trifin Gowns. Ndisingakanganwi kuti makadii kwese kwamwiri ikoko mungazoshaura kuti kuadopted son sei auye akapfeka magloves. Tine zvatakafungawo seama 2K ini natry ndobva tati try zvinhu zvakaoma ike zvino but hatifaniri kungotemba necontent creation. Tinofanira kuvhura something choti tinozoremembawo vana vedu vanozokura vachiti kambani yadhedhi vangu uyo website kwake kambani yamama vake handiti. So takafunga toita chitry chinoita cho tizozikanwawo kuti kambani yaadopted son, kambani yaTrifin. So takafunga kugadzira kambani inonzi Clean Zim. Takagara tatova ne2 months tichiplana kuti saka toite try ngatibatanidze mari yedu titangewo zvinhu business redu sevana vechidiko, tisatemba nemari dzevabereki, tisatemba nemari dzekukumbira. Paunoomegwa nezvinhu zvakuti ndine kambani, tisangotemba necontent creation. So takauya neidea yekambani yedu inonzi Clean Zim. So kambani yedu yeClean Zim iyi tichange tichicleana kwese dzimba dzese, angava maoffices, angava dzimba dzekwamuri ikoko dzichangopedza kuvakwa dziya, kana tikumba kwamuri ikoko tinoita inonzi deep cleaning, thorough cleaning chaiyo. Tinouya tinosimudza mibhedha, tine vashandi vatakaemploya, isusuwo tichange tiripo tichiona tichimonitawo sema-first days kuti kambani yedu iri kufamba sei. Tichongokumbirawo support iri kubva kwamuriwo mhuri yeZimbabwe kuti tisapotewo kune macompanies, mabig companies, masmall companies vachangotangawo vari kuda kuklinirwa maoffices avo, deep cleaning, kubva kuzvinhu zvese, matebhuru tinosimudza, mashelf tinoklina, zvese nemaproducts anenge arimo mushopu menyu imomo, magadgets zvese tinosiya taklina. So iyi ndiyo yatingatotiwo iofficial opening yedu yatava kuzokuratidza. Hazvisi zvega zvinhu zvatichashandisa but tangoyawo nemaproducts 1111 kuti muone kuti titori ready ende zvinhu zvedu zvatiri kutoita tiri kutorevesa. Ndo zvimwe zvinhu zvachange tichishandisa for cleaning. Kuhuvha tichange tichivhava nemasofa awanda kliniwa, maketeni zvese tinenge tiklina pese, tichispreya zvese zvinonhuhwirira mumba menyu. Zvimwe ndakusiya kuti try ataure. Okay, ndofunga mukomana ataura zvose handingadi kutora nguva yenyu yakanyanyisa. Saka tinokumbira rutsigiro rwenyu muri yeZimbabwe kuti kambani yedu iite seiendererewo mberi. Kwakuchitokumbirawo sezvaambotaura kuti kunyange mafirst house nemasmall house nevari in between tinongoklina ivo vaya vose, kumaoffices kwenyu kuya tinopashanda, tipei mukana, tipei basa murungu, tipei basa murungu. Saka takutongokumbirawo guys, tokumbira rutsigiro rwenyu. Ini nado unongoti mutohwisati tobva nechepamasvingo apo akatasira pamuri rutsigiro rwenyu kunyanya number nelocation chesa mcomment section. Tavhurawo office yedu pano paCentury Mall, ndo patavhura shop yedu. Kona Nelson Mandela na ava motibata ipapo number chesa basement ndo matiri, mukatosvika munototowana tirimo ndo patavhura office yedu. Saka vasikana vedu vachange vachiklina, vachange vachibvira kuno kushopu, vachiuya kudzimba dzenyu kwamuri ikoko vanoda kuklinirwa, imba itori nezvinhu izvezvi inoda kuklinwa, tibatei. Tinonyatsokuklinirai maoffices izvezvi vanoda kuklinwa, tibatei. Kune vaya vane dzimba dzavo dzichangopera kuvakwa vanoda kuklinirwa mawindow, vanoda kuklinirwa imba yese, vanoda kuklinirwa zvese zvinoda kuklinwa mumba, mawindow, pasi, matiles, macupboards, chii zvese tinoita. Iyo inonzi deep cleaning, ndiyo yatiya kudzidza kumba kwenyu. Tokumbirawo nemutsa waMwari nerudo rwaMwari nerutsigiro rwenyu muri yeZimbabwe. Ende kusakanga muri yeZimbabwe tinenge tiripo. Ini nado tinenge tiripo tichiklina tose muchitonda. Zvinobatsira kuti musazochema mangwana muchiti because tiripo tichitobatamo tichito. Saka
Saka kune macompanies atori ready izvezvi number chesa mucomment section information yese kwatinowanikwa kwese tinoenda guys. Zvakafanira nokuti izvezvi tichatanga kuti masvingo yakame towana dzimba kana 3 dzemasvingo kana tichaita tour yedu tichafamba kwese kunocleana dzimba dzenyu guys. Thank you so much. Clean Zim. All they need is your support to support their company, to give them basa ravanokwanisa kuita. As you can see on the screen, ndakuratidzai ma services avano offer iyo is their company. So guys, let's support them.